Simuka! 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 Kuti waya. Hip hop. Kuti ta. Yapira oh. Si. Yasimuka. Yakwidza mutara manje. Koenda nete. Wopudzotera. Takwidza mzimu ndiringe. Pamahuwe. Si. Peña. Taú! Criança, gueto! Ndiwe mwana rudo rwangu iwe. Itakuti ma. Uripo erewe. Inini. Alright, so ngatitirane ifeva panapa. Ngatitirane ifeva. Manzwa kuti timu ombera pindira. Vakomana vakuru pa town. Ayaya! Ayaya
Mozambique. Ayaya Mungu wakuyula tusaidie. Mari babari mdenga chiti basirai. Atipatie nguvu tifanye kazi mzuri sana. Ngatipe kushungu ne power yekushanda mune zvakanaka. Bantu bashikie furaha. Vanhu ngavafare pese pese pavari. Tafuta chakula cha bana nyumbani. Kutotsvaka kurarama kwemhuri kumba Mai Sofia nevana. Aya. Chita kuti ma undinyorere nezita rako nekwauri tinoda kuti tiverengane kuti ndichinyatsotanga kutaura nababa Shero 0772 162 651 tikangosvika kana zvekuma 3102 tobva tatanga kutaura ingonyora kuti ma nezita rako chete ma nezita rako Colin Mandaza pamondoro ndakuona boss kuda pachitown right ona zvavari kuita yes ipapo ndo pandiri kuda ipapo hip hop Ingoda mukadzi wangu ingoda ane ngoda yemagirazi ingoda ane ngoda 0772162651 hatisati takwana. Aya ndiri kutodaidzira panapa ndeyekuti munhu wese uyaikativerengane zita rako nekwauri chete 0772162651 kwana zvavari kuita anondipasa manyemwe mimi mani chekede su ayaya titambire kuashiraize totenda kutambiriwa. Alright. Mupao mukonzi. Obrigado. Muito obrigado siku makwambiri. Surufamba zvakanaka. Ndiri kuona ndikatoona Skywalker achitoda izvondozoti right redio iri kutapira hanziita kuti kuti redio itapire ndokuti inake kaya kuti nhapi tapi kanguti hai kupa kunopa kupa kuturika kupa kunopa is it kupa kunopa kana kuti kupa kunopa because kupa kunopa nakupa kunopa kupa kuturika ngatikosirapa kuti kupa kuturika ukapa wazvipawo iwewe because nyaya yacho unoziva ukaramba wakangodai so maoko so hauna chaunotambira but ukawatambanudza parunodzoka ikoko runodzokawo rwakabata something tine song rataimba kudhara kuchechi kupa kune mufaro kunokunda kugamuchira I don't know kuti kupa kuturika kwacho ndekupe but this is what we want to talk about rapera damba refu ragadzirira kuti richiturikwa musi wechishanu ipapo takatopedzerawo patakati apa varungu tapedzerawo apa varungu mapatrawo amakiwa wetu alright azungu watu right so now rinenge rine masongs mangani bashe rine masongs 6 matanhatu akamira sei pamazita apa mati maziya mazita acho neurungu hwawo kana kuti makangokanda mukatana tichi chiisaimi muziyo kuti ichaenda pakati ivava vakatoona kuti tingatomunetsa nokuti ino ruzhinji ukaona ndozotumidza kana kuti esikani ire rinenge iludza kuti muhovhono mune mwanakomana mwanasikana arikubhekwa. So if you don't know now you know. Msuwa Friday Alexandra Sports Club muguta reHarare
ipapo ndingada kuti ndiitika pane nhau imwe yambotenderera iringotenderera mafoni mukwenzi akusina album launch ndegai nditi mutaure zvakasimba nditi chaizvo varungu iriko musi wa2 launch tiri kulauncha tiriko kuAlex ikoko takatoti takatoenda kutomirira mimi kuuya kwenyu varungu tiwane kutapirirwa. Right. So kana usipo ameno ako inini ndinenge ndiriko and ndichatotanga kutosvika. In fact ndoda kutonorarirako mangwana. Sikayoka. Matiko mwana kasamba. Ini ndakutorovera chipikire kumadziro. Uyai vakomana is on and on. Hatisi kumira. Not zviya muchiona vachifona kuti Joe hai akakansura. No. Hakuna zvakadaro. It's very real and is on and on. Come and enjoy yourself. 0772 162 651 that's the WhatsApp platform. Rukuona ma WhatsApp enyu ari kuuya chaizvo zvakanyanya. All right, fine. Now, rinenge rari chingani iri baba Shiro? Irari chi13. Kana ndisiri kupodza. Nenge rari chi13 iri. Bari inini ndinoda song 1 isiri Sara. Yamunogona kungondiimbirawo izvo zviri paalbum rekutanga. Isiri Sara. Baba na mai musha wedu washata mamepo wawanda atichaziwa zvekuitawo. Ndo chikwambo kai? Chikwembu. Ndazoona kuti anondisunga zhato. Kuti dzvi kubata munhu kuisa pakona. All right. So ndanzwa kuti kune vamwe vanenge variko ikokoko ndivanani vachafanodziisa kuti imi mugouya. Ya nevaimbi vakati kuti vatakatitorewo zvichienda nekuti kusungura takamirirawo Sungura nevana ana Cheso boys varipo takamirira Sungura takadaro. So tina Endi Muridzo akamirirawo atokamudza achingoti ukasha uyo ari kuuya neukasha hwakeko. Manje ukaita ukasha iwe uri mupfupi uri mutete kufanana natichi woita ukasha unorohwa. pamwe pachona ndokutorohwa kwacho kana akatodaro. Okay, Endi Muridzo, big up to you. Anenge ariko right? Ndina Enzo. Okay. Enzo aripo. Kanjiwa. Bebi rako rarorwa. Anzi bebi rako raroriwa. Raroriwa. Yeah. Chili sport. Yeah, chili sport. Fanta nika. Fanta nika aripo. Nedumbu renyika. Netimu rake rakati ti. Vakamirirawo chi. Atakadza tione kubata kusanganisa zvese. Zvongwa zviri pai pa1 ipapo tichiturika. Okay. Tinawo yane Ferdinand. Chero ini newe tichiwirirana. Ini newe. Hey, wakomana. Unoimba uya. Kupa Kuturika. All right. Kuturika. Kupa. Okay. Saka unokwanisa kusangana nemasongs akafanana sengene kuverengera. Undiregerereiwo. Zvichada hama. Yeah. Mamwe masongs anenge ariko. Then you know by that chona baba Shero anokantawo kachirudzi. Album kakafanana seka kunikumbuke chichichi. Karipo futi. Chewa iripo. Kunditaya. Kunditaya kuja undirasira kure. Ozoya manje mekupesira manje. Uno akashata Skywalker. Uno wokufamba uchitaura kuti zvakanzurwa izvo zvisina. Uno wakashata. Wakashatisa uliyo haudiwi. Ndiwataedze kuti chionesana kuti kune kwaunozviitira kumaraini kwako undizvatako ndoku area ko. Kuna ane marambadoro, kuna ane mabvumadoro. Inini ndositaura kuti handina problem nemunhu anonyepa. Handina kana dambudziko naye munhu anonyepa. But kana uchinyepa nyepera vana vako. Kwete kunyepera isusu hedu vanhu vakuru tati waikupa nei gungwa. Waifunga kuti
wambonzwa vamwe vangu vaudaidzira kuti rohwa tiende iwe chofunga kuti vamwe vangu vachapindira rohwa tiende cha watanga wega ndewe dzako zvimiririre rohwa tiende. But the show is on Friday. Now munomboita kamwe kasystem so kekuti pane imwe song yamunomboridza magitara acho ese muri mega makazviita futira ya iyo yamutemo mutemo mutemo kuti ndofanira kuti mutombodaro pane imwe yachona sinzi asi akusira kuti hakuna vanogona kukuridza asi kuti iwo ndiwo anoti nditi imboita izvi zvazvamosoita payapayapa iro timu rangu ko hapana pamakatora vakomana here mukati ngatimboita iyi tiri tega? No, apa ndadaro hangu hamusati maane confidence nawo vatori pandima izvo vandakati inini rega nditaure chokwadi, murume uyu ari kutya kuti vana vakazongouya neuku straight kumusha. Ipo vanenge vaita zvakanaka, vanenge vatondizorodzawo, vanenge kutoresa pension nguva iri. Ndokasira ndatoenda kumusha ndotapirirwa kune musikana wangu ndiko nachiyera kumba uko zati vafana vanenge vakutoitawo zvavari kutoitawo ava mavanzore vana mai muchimuka muchikama mombe zvenyu tichihleza mukaka. Vari kutaura vari kuti baba Shero makunga vari kuti last album havachaita rimwe futi, tisunungureiwo ipapo. Inini kana kuri kutoti kuda pamwe voice inenge rapera kana kuti zviguno zvinenge zvapera, asi kana muromo uripo zviguno zvapera nekuridza, kana makumbo apera yotamba bhorodhero muromo uripo chete mangoimba. Ndinenge ndichitoimba ndakatodaro zvinenge zvatowedzera shungu dzese dziri kudzidza ikoko. Ayo asati akusiya asati akusiya ayo. Jonas ari kusimbisa. Jonas vakasiya Jonas ku ndianasiya pasi pano shamani. Papa my friend, kusiya magidari nosirani. Inini wacho ndichiripo. Okay. Ndini wacho ndiripo magidari acho. Sanozosirani. Hapana. Chitori mudumbumu. All right. So 0772162651 zvikanzi why change our ceremonial home aquatic complex, mabvire iko kwatinoitira makore ese, mubvunzo uri kuya. Alright, aiwa. Mubvunzo we wakanaka chaizvo, we wakajeka. Asi kuti zvatakaitira apa ndona vaivako papa launch yatakaita patakapedzisira kuita pakare kwakaita vamwe varungu vedu havana kukwanisa kupinda asi vane matickets, so havana kukwanisa kupinda noda kuti manga matichi mawandwa mukati. Touya futi gwepiri ipapo tiri kuedzawo kudi kunge tichitambanudzawo kuti kune vamwe vanoti hatigoni kuuya kupi uko kune dzimwe nzvimbo dzisiri pacentral mudhuze. Takaonawo zvakakodzera kuti tinge tichiitirawo tiri mumoyo yeHarare, tiri uko chitungwiza, tiri uko kuwadzana, tize tiri kumabvuku, touyawo mupi mumoyo yeHarare, toona uko kunosanganikwa kuti aka kwakakurisa. Anobva kumabvuku ari kukwira 1 kombi kana achikwira kombi, ari kubva kudziva raSeko, ari kubva kuchitungwiza, ari kubva uko kuvudzuko kuHeathcliff spati. So pari nyore, nzvimbo iri nyore kusvikika, nzvimbo isingarashi. Saka nepo tichitiwo tigone kudi kuonesawo vasingagoni kutiona kumashows atinenge tichiridzira uko. Matsamba iwe akanyanya kuti kwamunoridzira kwachonaka mungu wamwe tizokwanisa kuuya ikoko. Tinoona kunge zvinenge zvichiremawo, asi takaita tiisewochi moyo Harare tichionawo kuona kuti tikaramba tichitambira panzvimbo hani papo hazviite zvakanaka, tofanira kuti tichitange tiri kukurawo tichiinda saizvozvo. All right, so for now vakawanda ndiri kuziva, ndiri kuona panapa tipenzwisa tipenzwisa what aiwa ndina mwana kasamba ari panapa kuri kuti nangai
kana moniyo kurutu ngana sepeli mingi Sepeli komonayo awa kitoko makasi kurutu iye mtara ari pano mupawo mokonzi baba shero vari panapa so vamwe vari kuchemera kanzwisa but kanzwisa iko zvino izvi haina ndisi kudai asi tombodadako nhasi ndiri kurira ari kuti mapuraga mufana ndiri kurira Tiflo, can you give us a little bit of some moment of madness? Tudamboona kuti Jonas zvichirimo here tichinyatsoona. Remember we're live on Facebook. Jonas zvichirimo here mwana akasamba baba shero vacho timbo kiringa pamkiringo ya right. So last time tiri muno mutakaro kochekera tikabva tauya yedu iyi yainzi chiisitana yei Jonas waikangana wakasitana yei nhasi tina kiringo mkiringo ya kiringo kwidza yakatomira zviguruguru zvakamirira kumusoro kwidza ziende kumberi ikoko fanika so Tiflo fire tina dzemberi dzeshure dzobuda mvoro bata mwana ntambe namai vacho rovera kure kuti ta panyaya yekuzara kwenyika dzimwe ipapava oziya nezuro ndakafamba kuchitungwiza uko kune kunonzi kunyatsime kune makuva manyowani uko handisi kuziva kuti vanhu vari kupegerwa nani baba so ndakatosvika ipapapo padhoo peumwe munhu pacherwa guva munhu achitovigwa vanhu vakatoungana vakatozembera imba yeumwe munhu nawo imba yakomberedzwa nemakuva ko vachazobarwa vachavigwa poi vana vatotambira mahumbwe pamusoro pemakuva achitotambisa maruva asiyiwa pamakuva kanzuro yechitungwiza imbotarisai kuseru kwashata kunyatsime kumakuva manyowani kwashata hakuchaite patiflo famba ndangoti nditauriwo zvangu ndingopfuurawo nepo kana mopwanyirwa mozoti bato rakati rakashata asi ime magara kushowanganovaka pakati pemakuva unenge uchitira kuita sei amen haisiriyo nyaya yanhasi bati rakatimbofamba Alick Macheso. Baba, give them size. Sans concurrence. Your Tiflo. Star FM. Feel it.
famba donki pasi panyoro batai wenyu wadanopenga si Your T-Flow. lumu ikoko kuno kuyapera kwake iko kwanzi yaguma saka ndowedzera kunoku no maspika anopona chatongonzwira tsitsi manje ndechekuti unenge wakaisa volume so apa uri Roger apa usati wabhadhara rent landlord achinyatsonzwa kuti but zvisinei. All right, so tiri kutanga nguvai show yedu iri kutanga 6 o'clock chaizo. 6 First act atanga. zvakutoendeka kusvika takatoenda nai vamakaya madzima advance tickets achiri kuwanikwa here titenge nhasi titenge mangwana ari kuwanikwa kupi tikarai matitaurira baba aquatic complex Aquatic complex patotal Robert Mugabe and Chinoy Street nepa Alick Sports Club ndo paari kuwanikwa. All right, very good. So advance tickets are still available. I've got sekuru wangu all the way from Triangle Matabisa sisivanzi ndiri kuuya ikoko VVIP ndeyangu sisiva matwins exactly. Yes, matwins madzi sekuru wangu vana vanzvadziema madzi sekuru wangu waya takatofudza tese mombe ivo vabva kutriangle tiri pasi kugoko vauya kuholiday vanenge vachitiwana isusu tine mombe dzedu ikoko mamwe usazovaudza taivarumisa nemako usavataurira handataurira munzeve all right, so now it's 14 minutes before 11 mukandifadza musha mukanyatsoita mha anonzwika togona kutanga kuti tobi something togona kutanga kuti tobi ndakatokamirira nembewo makamirira lautokanzwawo yatiflo famba Star FM. Feel it. Your T-Flow.
Star FM. Feel it. Star FM. Feel it.
Yo, T-Flow. No one color when you stand up. One wins. Chapupuri. Star FM. Feel it. Zakaria, arrive au office. Achiba ila, achibaksa ila, achibaksa fakta. Lakini mumiliki Tempesti. Yo, T-Flow. It's not so. Alick Macheso, the man himself. No one when you stand up. She wanna tell my man baby. Paole. Star FM. Feel it.
Ndabaiwa nehombe, ndabaiwa nehombe, ndabaiwa nehombe. Iwe. Iwa. Kana padai so. Tanga takutodaidzira kuti pamiwe. Unochowa. Unochowa. Saka nai Jonas dhanzi nyowani yatagadzira iri kunzi kudini? Kiringa. Inonzi kiringa. Pakiringo. Kiringa pakiringo. Pamukiringo ipapo ya. Alright. Ukwidze umusoro. Tipa iripo yakanaka tipa. Okay, alright. Saka uri kiringa uri pasi iri kukwira kumusoro. Tipa yakamirira kuti tiende kumabhomi kuzviguruguru. Famba donki pasi panyoro. Mira titina dzemberi mbichana. Are you ready for kanyowani kacho? Tudangoti ta bichana. Kanzwisa. But kana uripo ita kuti ma 0772162651. Pashata. Bata mwana ntambe na mai vachu. Chamari mkadzende. Anopa Angola akaberekerwa patete akamira paswake. Hip hop. Let's go. Baby changu chakabatana baby changu chakabatana baby changu echo chakabatana baby cha ita kuti bata panonaka kuti Your T-Flow. kuita kunyangadisa, kuita kudzipfekedzanisa, kuti pfe anziita kuti kuti wairosi inake matichi baba si zvikanguti chete wairosi yakutapira. Wapanzwa ere tipu ndiri kupada ipapo onjopera ndinaye shabura pano. Masara mbichana maakuda kanyowani here, maakuda kanzwisa here. Ndatini papa ndamboti tiite 3402. Ndakuda kuti tiite 3000 chete. 3001. 0772162651. Ita kuti ma. Ndoda kukuona. Anoti musenda ndakuona. Myron Papel Prince ndakuona. Trinos Byron ndakuona. Mark Kapudza, Taffy D. Skies from Airport. Lakmo Mwashupa. Koda Tamandaza. My wezangu. Si. Aya. Manje wasakumbuka, kumambuyo, ananya mwanasi ya wana.
Mikosi Mtozaniskwa. Young Jones. Dr. Tawanda. Itakuti mhandi kuone. Nyasa tota waswika. Lloyd Hodzinda kuona. Itakuti mha. Ndikupe kanyowa nini? Wakwenda kuchikoro asina shangu kupenda kuchipusi ayingotsika honye Joe, but mdara ndimbobvunzawo mune imwe song here yenyu yamunoti kana mukateerera munonzwa kana misodzi yenyu ichiuya padhuze. Iya. Amburidza apa imwe yacho napa. Mufaro wese ndoushaya. Okay. Munapota muchititaurira katsisazodziridza muri padhuze. Ayo. Dzakanaka dzinoita kuti ndinge ndiramba ndiri parod. Ndainzwa iyoyo kusiya vana ngati ndaona mufaro uchichinja. Upenyu kwati takabva unako. Nhoroondo dzachona dzimwe dzinorwadza kupfuura zvinorwadza. Tambotaura masikati muchiti kune kwamakambogara kwamaibhadhara $50. Yakatanga tori $. Kuepwethu. Kana ukasika pastopova vandodzika manyu gada wodzika pano vanokwidza vabira karwise ploti kutanga iwe panzi pamuza ipapo pataigara kusimutadada ikoko $1 room yako right $1 pamwedzi wakatodaro wakatoenda magitari anga atotanga irapo achitotsva magitare titori kukiyama ikoko tofamba zvekuti ati ndakagarako ndagara kuzogara zviya zvozi kwainakidza kuti kwatonakidza ndatojaira ndotogaya kuona mudhara achibuda zvavo murumu yavo yavabhadhara $1 rendi pamwedzi zvakanaka futi chaizvozvo but magitari padhoo aibhadharwa mari nguva yacho iyoyo kana muchibhadharisa muchitora gedhi manje aitarani $3 $2. Okay. But saka mari yemunhu 1 yaikwana kubhadhara rendi zvakanaka hasi tatanga kuti kutumbu kuchiredzi wanga uchitaura kana mazo taibhadharisana ku 10 cents. Okay. Vana vadiki 5 cents zvizokwaya. Alright. Muchitsanga wo muchizara kuti mako ndakamboridza muchitsanga wo rimwe gore ndina kapfupi asi mwari uyu taibhadharisa neshuga ona munhu mukuru kupinda munhu mukuru kupinda 4 kgs mwana mudiki kupinda 2 kg saka chakazondinakidza ndechekuti takati netrailer uchachiziva chitrailer chamakosibanda chakanzi chamanja pahotera chiya ndo chatanga tiinacho ichocho saka takazoloda shuga pasi ndobva taloda maspika manje pamusoro ndobva charemerwa ndobva chafa takunosvika panana mukaro 1 mukaro 2 paya takuenda kwagutu. Then timu ranga taenda naro inini kandaingowe mainstruments wakarangu ndobva ndasiyirwa ngoro yangu nemainstruments ndobva takura shuga yavo ndobva waisa mota mavo ndobva wabaya saka mazuva acho mafoni kwanga usina ndakazopagara ipapo 3 days nichirara pasi pengoro ndikazonongwa namapondera mapondera pawa pagutu ya ndova akandinonga ipapo mapondera upenyu sikaisu unana fingora kuwa mwaitopinda nechibage napinda nechibage oya nebucket rake umoya nehuku marodhrana nemadhadha izvozvo zvoti mangwana achona vanhu vazotanga kuchema vozi vamwe vaingopinda muzvigwere zvevanhu kuti auzobhatana magitari kutanga akachengetesa ikoko. But what's your worst situation nemagitari pamunotapa magitari akandorwadza because I still remember nchena umangura neRNK atanoita flop zvekuti
takazokumbira mota inotakura mombe kuti tiise maspika tikadzoka rimwe besbin rakikwa nemombe raboka ya kune mamwe worst situations emagitari ndakambofamba neumwe muimbi ini ndongotaura ndakana problem ndakafamba nashuga tikaita 17 maflow pakateedzana kanobuda kunana checheche kuchinja ndakadzoka nacho chete ikoko mukadzi. What's your worst situation nemagitari? Pamukati apa ndakarwadziwa kuti magitari anchada. Kungoti ndanga ndichiri kushanda pandatoshanda nawo ndichina mudhara. Isusu tatakatojaira kuzi tatiri bhendi kare utamatouring so around the 36 days muri musango. Zuva nezuva roga tiri pane mwedzi mbiri tichienda takadaro. Mukati maitwa zviguru nekuti vanopaipa kuti inini manje kamari tandaikandurwa pastage chikandurwa ndotwairaramisa ndiyaitozotorwa towana kutoisa petrol kuti tiende next FM nehupfu totenga hupfu pakusvika tobika bhodho but ndozvidasi zvakandipa kuti ndizive zvakandipa kuziva kuti upenyu hausi nyore ende magitara so kuti unaridza wakatoti zvakuvhima nemunyu muhomwe ipapo asi zvakandipa kuti onei zvakawandisa nekutoziva kuti ndikatojairira kuti aiwa ndozviriko kunowanikwa kunoshaya but iri mberi kwazvo yazvimiririra yaorchestra mberi kwazvo show yamungati yakaita flop ndeyekupi uye yanga ine vanhu vangani kudhara ikoko pamwe zvichiri kutanga because izvozvo hazvichaitiki. takatamburidza pamacheke otewa apapa pachimutanda vanhu vachona vaivandira kunze kunge ndebvu vachidaidzira enko vari kunze kuchitosimuka hurura rati tosvera isu tiri mukati apa kuchitonhora kutonhora zvazvazva ndikandoti vakomana kokuwandira kunze kunge ndebvu soinda wandiraiwa mukati kunge mazinozvo muwandiro muvhenyu inoari kuwandira kunze mako kwevhenyu kunge ndebvu ipapo aiwa dombo toriziva rakaroveka rakari dombo kwaro asi ndokudzidza tichienda apa kwaitonhora katora mambaura dzaikautoisa pastage asi kwaitonhora paita flopu futi ipapo muna time yamunozorora like maybe January or so munozorora manje munoziva kuti dzimwe nguva dzikamira kushanda hadzifuri munorichengeta sei bhendi iri nekukura kwaro rine vanhu vangani sofa band? 32 zvino dzinochengeteka sei muri idzi pamunenge makazorora nekuti dzimwe nguva sometimes we eat what we gather nenguva yatazvigadha izvozvo ichokwadi but isusu kuburikidza nekwatakabvawo tichiona zvinoita nezvisingaiti zvinokonzeresa nezvisingakonzeresa zvakandipa kuziva kuti munguva yakadai so zvinhu kana zvichiendekera tinofanira kunge tine kahomwe kapfimbi kadura kedu kuti maminiji ava vantoziva nyaya yachona kuti tofanira kunge tine chikapfimbi kedu tozotiwo patadai apa akomana ega umboungana mabanana dola ndikaendawo kumusha uku kumunda ndosvika ndouyawo nemabagwe ndiane chibagiro kuti bhagidhi tatourayawo mombe 1 tachekerana nawo kuti zvitoendekerawo kuti ndakanetsagare Benz ndositi Benz amenomangu matauriro anota kana nyemba oraiti ngatingoti nyemba tushururu ya tubhusi tusina tambo ndaitoyana totopirana tese tokwana kapu toenda kudzimba chekudya chiite chidoko choenda chidoko hembe yemwana kana kuti bhasikoro remwana okay alright chekudya chiite chidoko tese tinokwana unogurirana
tika ndo zvatotoitawo ndozvati January naFebruary kazhinji anenge akamira sei. Saka vakomana ivava maminija ava atogara takangochengeteravo. Saka mamanager ndiri kutsvagawo basa uma. Ndiri kutsvaga basa. Ora ndendichitei. Isikaiwoka wafa kudhara iwe uchiuya nemasivi yako uda kutamba. Aiwa nditambe pabasa ina ndiri. Wanga uchiuya kuti uda kutamba. Aiwa ndikatamba pabasa iwo ndozokutorera basa ndisi kuda izvozvo. Saka unoda basa rei? Ndinchingomira-mirawo pastage ipo paya. Uchitei? Nchivigira mudhara mvura yekunwa netauro rekuti apota achipukuta. Ndinde ndakazvibata. Nemakiye mota ndakachengeta. Anorova madhiramuzi mukomana vasikaiuka. Amusadaro munondirovesa nagivi wakomana. Ngoma dzailambura soka. Ndaimaona mukomana unagwanda uko. Ndaba esigodini kudhara achiri mfanafana so but aona kuti mfana funga dzake dziri kumberi udarika mutumbi wake. Angatsiyane nayo baba sagaisiye matamba. Yakari nguva yacho. Yakari nguva yacho ya. Right. So pasare wakazoita sei? Takasara makuti arapera akazoya madrums vakara madrums indiri pabhesi. Takazosara 3-2. Ukamwa chidzura makodzi achedzura zvese. Yakazoita ngemeshow futi. Kuti kana vanhu vamwe takayedu 3-2. Vanga vafuratira vanhu kuenda vakazona mwa atendokira so atarisa kuona vamwe kuti havasi kuonawo zvatiri kuona. Votanga kudzoka futi. Votanga kuzara panyowani. Takazoona tatitese pasare. Handizvozvo. Right now baba Shero zvakakutorera nguva yakareba sei kuuya nealbum iri? Ya nguva yakavapwa asi kuti kazhinji inini pamatiro andoitawo basa masongs anenge aripo asi zvinenge zviri zvipenga ndandingapedzi kubva ndaisatsikisa yose kawani noti unogona kuimba unogona kukomboza 5,000 masongs musi iwowo asi wakomboza meseji yachona yakanangana nezviri kuitika nguva iyoyo mugore iroro. Gore ramangwana inenge isashandi meseji iyo zvinhu zvadii zvashanduka. Saka ndosiya zviri zvipenga dasozvati apa ndozongoshandurudzwa pichana asi takatitorei nguva asamba anoziva bati si tichiedzawo kunge tichibatanidza zvindati vamwe vari kuburitsa gore negore. Imi munombotitoreka mukana kunenge kuri kugadzirira kuda kuburitsa zvakanaka zvarongeka here kana kuti kunenge kuri kuti rega vana vamhanye? isusu tine maitiro hatiti tichiita kuti hatigoni kunge tichikwikwidzana nechinhu chedu chatiri kuita. Tine nguva yedu atoti katimbosiya ichi chimbomhanya ichi kuti tichiita uchigadzirire zvimwe kuti chiona futi kuti kwakamira sei. Tiflo ita uchinditsvagirawo zuro ndizuro nchitaura namudhara. Ndosonga ndinoda kuti timboridza. Gomo igomo haringazove churu zvakakoronga zvakadaro damuzika vanhu. All right. So now ndinonakirwa ziterekio. Dzimwe nguva unowana makuridza gitari netauro. Dzimwe nguva unowana makuridza nemakumbo. Zvinosvika sei? Munosvikirwa here kana maa pastage? Because as we are talking mumwe anogona kuti murume uyu haimbe. Zvazvinoita mando zvokuti zvimwe zvinoita manyukira ipo paya pastage ipo paya. Otoona kuti gitara ndikadai so iri ndikahedha neapa harinorira. Otoona todai so unovhara torira ndinoona chimaster. Mumaster chigame chacho. Chimaster ndikataurira vakawanda kuti anzi hataurika anzi rinoita Unoona kumakuwa. Anzi rombonosiwa kumakuwa. Kana kuti 2 weeks kumanjuzu. Ndo zvinotaura vanhu. Asi bute too much bute ipapo ne anointing oil here. Because ndakambonzwa patimi makaridza kudhara munogona kunipupurira because vanhu vari kutozvitaurawo kwamuri kuti gitari rake rinenge rinogara mumakuva rinorira ndimuri kuzvitaura ndisiri ndadaro. But ndakanzwa uchiti kana dembo hanzi play tram yake yave chigunwe
chegudo makambozvionawo here ayo kutaura chokwadi ka ina handabvira ndambozvionawo akura zvakadaro muzuva vaitaura vachidaro tainzwa but ndakashanda nawo ine baba vamugeni taiwirirana vakanyanya handakumboonawo kuti flexitramo yavo inga iri nzwa raigudo here nditi ipapo ndinganyepa saka imimi saka kuda kuti gitari ramucharidza musuwe Friday richiri kumakuva ritoriko uku kustudio izvo zvokutaura kunoko vamwe vaisoti gitari racho nakaribata iwe ukapuwa gitari kana waridza hanzi aribatwe nemunhu hanzi unoshonyororoka zviguno akawakanda ndovanzovapa mai kuti ridza gitari dzai pastage woridza ndobvunza kuti zviguno zvako zvichiripo here ita sotoni ayo inini musuwe Friday ndoda kuuya kuzoriridza ndoda kunyatsoona tonyatsopruvha kuti harishonyorore zviguno ndoda kuuya kuzoriridza inini hakuna vanhu tinongoita zvokuti gitari mishonga yekuno kana kuti kurambira gitari akandotsvaga mishonga kuti gitari shwashwa dai zvaishanda izvozvo ka ndaienderei kushow ndaingoti magitari endai kubedbridge monorira mega ndakagara kumba nditori mari youya mangwana zvino apa hapana nenditoripo ndine papa pungwe kubva na10 kusvika na5 kuseni alright so now toda kubvunza kuti imimi muri kutaura izvozvo zvamuri kutaura chii chatakambonyanya kutadzirai chekuti munongofamba muchitaura kwamusina kuswera but ndazitaura kuti pane chinhu 1 chandoda ukanditaura zvakanaka ukanditaura zvakaipa handina kana problem chikuru wanditaura chete saka ndiri kuziva kuti ndini topic saka ndiri top kuti saka kuti wanditaura zvakanaka wanditaura zvakaipa no problem kuziva kuti ndiripo unoziya ndinonakirwa nevanhu nekuti kana mumhuri chaimo vanzwa hau yakaromba but vanouya kuzokumbira mari kwauri iyoya vari kuti wakaromba ukatofa vosara vachiirwira kana kuromba kwacho kuri nyore newawo itawo but kurombera magitari ere ako mana isadzaka gitari ana mutombo vamwanzi tawo iroro pane pandosombokumbira heti chero kutora heti muchaungama kuti ane ulani heti kana kepi kana foni unzatiridze ndotorovisa ipapo ndodzorera munhu chikepi yake takakutadzira ichii Isumafuza tine namo Isumafuza tine namo Vakambara wana namo Vakambara wana namo Kusina mai yako endwi Kusina mai yako endwi kana uri diaspora kana uri kunze kwenyika kwese kwauri kana uchiuya kualbum launch simudza ruoko tione pa0772162651 toda kuverengana because manje ndenda kuda kuti ta remember zvese zvitsva zvinotangira pano we are Star FM we lead z others follow ita kuti ma tato kumberi kunge deti renyaradzo famba iwe Anda divai usenda Weshira hip hop
Kwarara kuna namo. Kwarara kuna namo iwe. Sungwiza kuna namo. At 29 minutes past 11 on the number one station staff. I'm sounding good all the time, just chilling. Na baba Shero, na mwana kasamba, mwana nzambe. Kitoko. Kitoko makasi mokonzi nde azana fin. Likolo. Chesology for life. Right, so now, zanda kuda kuita panapa ndezo kuti Tiflo, imbonipo song yangu. Ubate panona akakuti ji. Ndo pandiri kuda ipapo. Ngoti kavara. Tongoti gwise vanhu vari mugarden mewaridzi. Vanhu vamirira chinhu chinyowani man. Lada, that measure. Tigu. Alick Macheso. Tigu. Keep them size. Tigu. Sans concurrent. Star FM. Feel it. Tiflo, andidi mwana ane musikanzwa. Usandiitire musikanzwa. Unoziva kuti chika. Zvawaita izvi, unochohwa. Pane vari ready here for chinyowani. Vari ready for chinyowani. 0772 162 651 kana ma ready. Ndakukudai manje. Ndakukudai bajuju ndakuonai. Muri ready. Muri ready. Kana unyora ready nezita rako. Ndo zvandoda kuti nyora ready nezita rako. Nyora kuti ready nezita rako. 0772 162 651. Nyora kuti ready nezita rako. Toda kuti tiverengane. Ndikutoverenga. Uruverenga ka. Ready nezita rako. Dinya Gurwe ndakuona. Mark Kafudza ndakuona. Ready nezita rako. Kennedy Magobo. Kennedy Mangondo ndakuona. Chief Mechanic ndakuona. Nyora kuti ready nezita rako. V ndakuona. Mamara Ayuk Bedbridge ndakuona. Isaac Katibu. Red Sancho Munatsi, Agoni Show ndakuona. Asatakwana. Petros Madombo, to Rebecca Michael ndakuona. Rekatione. Simboti ndakuona. Gushas Babudas ndakuona. Adonis Maponga ndakuona. Njanji Emi, Captain Zulu, Dixon Batata, Maestro, Majadire. Ingonyora kuti readiness darako tuonane. Readiness darako. Tuonane. Are you ready? Are you ready? Tiflo, give me something! Brrr, touch it. Hamsati Makwana. Are you ready? Ndinyorere zita rako. Unongonyora ready nezita rako. Semper Waterfalls, Noah Makanjari, Munyaradzi, Gracious, Sir Joe Fax, ndiri kukuona Maishon Panoton, Tumisani Sichole, Edmo Mashiro. Muriseko bamnini? Bamdumi siri kufamba zvakanaka here. My Chief Nyaungwe, muchengeti long time muchengeti. Muriseko murume wekureba makadiko chati bwege Zenda Loveness Chiwaridzo, Bruce Gezani, Mao Miti, Anes Masuo, Solozo vakomana kwekwe anziri ready kwekwe yakamirira. Spencer ari kutaura mapranga homwe akamirira. Mapranga ndindukurira. Right, so Baba Shero, zvimwe zvinhu zvatenga chida kubvunza ndisandakanda chinyowani because ndakamirira kuti vanhu vangu vakwana.
vanhu vangu vakakwana toziva kuti zvaita se zvaita toziva kuti tasenza tozovapa chinyowani kana vasati kana vakwana vakomana oh WhatsApp yangu ya crash unza ichocho toni azovafurisa mushini right aha ndakumaitembedza vakomana ka vakomana ka wona isa moto ngonyora kuti red chete ndikukandire chinyowani nyora kuti red chete ndikukandire chinyowani nyora vamai babangu tembo imiwe wona wega baba Shero wona wega ndikaona inini unozoti ndiri rongo wona wega maziso akutojema maziso akujema futi kuna kumshini wajema Steph, I'm sounding good all the time. Are you ready for something new? For something chinonaka? Because unoziya tiri vanhu so baba Shero mafambiro anoita zvinhu ka haana kumira musi vabata muromo baba Shero ndo manakidziro anoita radio keba Tiflo tichikwana ka imbonditsvagira vana nditsvagire vana tisu tiri kupakura edu vanhu vakuru but wanzwa kuti kune vana saka vana vanenge variko unoziya pese panopakurwa amai vanopfugama so votora mugwaku wavo voisa apa vana ndotonzi chimuyai nendiro muisa apa fanai kunogezesa vanhu vakuru maoko chiendai kunotambidzana apa chikafu kuti vana ndo vanoita Tiflo famba itakuti ma tina dzemberi dzeshure dzobuda muforo ayaya alright so mdara munomboita nguva here kuti muri kumba munotogara pasi one gitari muchitamba naro kana munenge muchingotamba naachera ndine nguva zhinji yandiwanzopa zvikuru sei kune basa negitari rangu ya chera ndiye antoziva kuti ndiye acting wangu iye nawo saka andomboti mina nombotsvaga zvebasa nombote zvebasa apa tiitesewa iwari apa ndiri apa amwe chiti nzvamuzowaya chitomboti ndoipi manje iyoyo noti chirai ndo ine zvimwe zviri kuzouya apa zvinenge zviri nani kana singaita kutota kuti dziwaya dzikazi nombotirai futi dzimwe
achera apa makoma hanzi ukaona usina chera mumba usati waroora ndawanzoti ukaona uri samaita usina chera mumba usati waroora mwana kasamba ukaona usina chera tangidza cha tangidza inzwa ka chera anotobvunza kuti ndeipi anenge aripo ipapo achitsigira takaonana tori pamuza ipo payapapa ndo pamakaonana ndaitoenda ku ten of gurumunzwe kwanjonjonjo uchigura neapo kwanjonjonjo takuenda gurumunzwe ndozine kubhinda apa to iyo inonzi bhinda iyo akando padhuze nepadhuze neunana mutakadura kawo ndokakule kwandaitoenda ndichinomuona chera maenda nei manje pane bhasikoro nini tsoka dzangu ndara dzinondibereka kusvika ndakanosvika kwandiri kuda but pane chinhambwe paya kudai kunodambura ruhwa yese kudai so ndichitoguridzira hangu ndiri guridzira uri seri kwechikova ichi kubva paipuwe dzingova pakati papicha pamangwana pamachado odaiso ndosvika ndatopa pachochi ndadaiso ndatogurira nekuku mastonzi kwanjonjonjo ndasvika ndotoona msikana asi maholidays manje paiuya pamuza ipapo paigara maiguru taigara maiguru sisiwawo saka vaizowe ndokwamakaonera bhepi ndobva mapfimba paholiday ndobva radzokera uko wabva wano kwanga kusina foni kakudhara kwayo kwakusina asi ikoko kwakune timu manje raigara rakandisona zvekuti richida ukiya kuti haungapfimbe musikana kumaraini kwedu ine indofamba kanda kumanyaka ndakwandako kusiyana nenhanofoka gara pasi uzorora aiwa especially kana uchimhanya kumashure kwomunhu akatsamwa ndinotokasira ndatocheka ndopfupika kudai but mangwana maidzoka futi rine nharo kuti right ndada kufamba nerekeni yangu manje nemabhorosi amana mabhaudhi amwe so ndisa munhu ava asa ndikati manje unonzi mutatu manje mutorera kurewo ndangoza tiri kuti vari kuti yoyo nechikukakwa ndaidhadhamurira ikoko chete zvonosangana ikoko vara kuna ichema ngetsuro ndaitoona kuti nditopona asi zvakadaro ndakadzama ndikatotora hangu chimoko tikatanga togara tisi 86 tikaita edu dangwe redu sharon yawa 88 vachitoona so adzamara vatozoona kuti okay mwana uya takadana tiri vaviri vasirawe vaya itsiridzo chatu hatichikanganwe nekuti pane veshanje ndiwe shanje wandofanira kuva varipo yotozoti chimoko chakatora chidhenja zvandakarohwa nababa vake zvakakusedzai nhasi ndave naye mave kukumbuka sei nhasi ndave naye aimbondirova tsano anosiyira chii anosiyira madhama vari kupi izvo zvitsano vakazotorwawo nenguva asi ndovanga kutondimirira majeva okay mushure monge wambondisona ambovhiringidza asi havakazoona kuti aiwa saka vasevarumane kwachimba chokwadi pandakarumwa nembwa dzegavo zvakakusedzai zvakaitika zvinhu zvachona izvozvo saka mukagara pasi nawo reflecting back because mazuva iwayo waiti ukanyorera musikana wako tsamba ikasabatwa naticha inobatwa nehanzvadzi yacho inokobatwa nevanhu vanorova chete wakamboita ere lavhu yetsamba jonas eka sure kazhinji kacho ndo zvinozoitika manje sitambonyora pashizha kanotorina kana bepa rayo pashizha so wana peni futi vangotora munzwa uyavo mbaya mandoro kana mupangara uyavo kuti pashizha papa wana kuti utodai nge emutukutu aya kana kuti embanana kwachirapa writing pad manje iyo ipo papa daiso otoirora so svika
Shwe. It's very good to know that Mdara Shepherd Chinyani is also listening. Vauya panapa variko Mdara zvamakabika ndizvozvi ndo zviri kuitika. Tiri kuramba tichienda kumberi nayo Sungura. Hatisi kumira, hatisi kudzokera kumashure. But right now ndichakumbira kuti Jonas Kasamba asimuke, Mdara asimuke nekuti chachaya manje. Taakuda kuti tichipakurira nyika zvinyowani. Jonas monya hapana. Kujimu uri kuenda here? Tarisa muscles. Bicep. I'm very strong, Papa. 74 mwe. Shoulder. Yes, I am. Hapana. Papa, let's go now. Right. Are you ready for something new? Are you ready for Chitra Chitra? T-Flow! Isamoto, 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 Isamoto. Cha. Hip hop. Ay, ay, ay. Mari zako na zako, zima zako na zako, motokari na zako, tawina swene swako, asisiwa, ziwa, zizana. Pula, T-Flow, pula. Bhaibheri shoko raMwari rinoti dzokororo ine simba pakubata kwayo. Dzokorora pama. Isusu takateerera tiri kuno kurova. Chaya. Mari zako na zako, zima zako na zako, motokari na zako, tawina swene swako, asisiwa, ziwa, zizana hama yako, ziliponge. Wapanzwa here hapo, wapanzwa here hapo. T-Flow, pama. Mari zako na zako, zima zako na zako, motokari na zako, tawina swene swako, asisiwa, ziwa, zizana hama yako, ziliponge. Iwe. Ndara, mbosimudzai mai kwenyu. Simudzai henyu chidhonze hachityoki hachivhuniki. Mari dzako ndedzako, dzimba dzako ndedzako, motokari ndedzako, zvese. Zvese unazvo. Maedza kutaura kuti chiyama. Zvako kuti ziva kuti kune zvichazoda hama yako. Right. Nguva inosvika. Nguva inokwana kuti akudiwa hama wewe. Wawaimbotsvinyira. Waiona seasiri chinhu. Uchiti ini ndogona kurarama ndega. Ndazviona pavakadzi, especially akangoshanda. Ndozviitira zvinhu zvangu tega. Vana vangu ndochenga. Nguva inozokoda baba wacho inosvika. Munhu ane muridzi munhu. Zviripo zvinhu zvataitoonavo. Uyo akadai sonya isati yapo mari. Anenge ari kwati nevamwe. Ya apa neapa uchionesana but
kangodai yakutaramuka anozoshandudzwa zvakuenda nepfungwa dzako munhu kuti mari muenzi akangouya asi wakatobvawo kune vabereki kuna mama kuna baba kuna nasekuru mbuyachi pamwe totozokanganwa kuti uzive iyo chero ukaiita neuwandu hwayo kana achatakura kofini rako musi wafa utombomuziva nemari yako iyoyo matutu aka zvinhu zvagara zviripo azasi kuti inhau vaimbi mabasa edu akafanana tichipa mari idzo mari idzo tichipa dzadzazi dzinoshandika nadzo unoona kuti mumwe munhu anenge atonza kuti ashwa but inini mukoma wangu handichaendama hame ndaguma uona rini mama wangu adaiso apa hame nokuti zvakadididi zvake zvine zvakadi zvakabhluma zvimuenderawo but ndovataita kuti izvozvo manjika pane nguva inozosvika yekuti ichada hama yako yepedu achamira newe achakusesedza achakupepa achidii apa nguva inosvika atiri mwana hakuna isingasviki nguva inosvika nguva. All right, fine. 0772162651 10 minutes before we step down. Uri kuti chi nezvawanzwa kachidimbu aka kana uchipa sando ndipe moto 0772162651 kana kakanaka ndipe moto. Hip hop. Check. Simuka iwe. Isamoto. Mari zako na zako. Zima zako na zako. Motokari na zako. Tawina swende swako. Asisiwa, ziwa. Zisana yako. Ziliponge. Isamoto. Mari zako na zako. Zima zako na zako. Motokari na zako. Tawina swende swako. Asisiwa, ziwa. Zisana yako. Ziliponge. Ita kuti ndo zvandakataura ndikati kana uchivhaira stereki kana une rudo chiratidza rudo rwako nekuti manje so denga rinokutora tichaona kuti kapfupi akazoti uri chokoleti yemajuru machuru andakachoti nasitaona caramel toffee nguva inosvika itoripo tine mapatrao tine mabhosi vanotisesekedza tine hama dzinotisesekedza dzimwe dzinotisesekedza nechido nemashoko dzakaropafadzwa dzinotisesekedzawo necheuviri kuti bhendi revanhu rirambe richienda kumberi tiwane chiraramo. Pane vaviri vatatu here vana vanongada kungoti dhadhadhadhadha ichokwadi ndingada nditi timbesi wane ana chimombe pagutu vana mapondex vana mudzi mapasi navo vana boss kevi pashamva boss kevalo pashamvare Ratsuro Nyangani ya Dennis ariko Chimbeke hapa Johannesburg hapa Shumba machike nyama na Charamba mfano wangu Tokno Charamba pagokwe hapa Papa Machi Masia na buru wangu andasotamba naye ngoti mazwana honorable John Paradza
zviro zvivaona nebhorasi taitambatese zvokudaro mwana wekumusha wemavoko kuti anotumirawo nebhendiro zvakaomarara asi ndo naipapo soka takawandisa honorable Kazembe shamwari yangu yekudhara vachisimbisawo shuwa varipo vakawanda shuwa tichi makamadzi vamwe vacho mabona vari paCape Town apa y2k paLondon apa vendaleniko pakabana vendali pachino vendauliva mabambamba namusha Belgium variko yes vakawandisa vari kuFrance vari kuQatar vari kuDubai vari Australia variko vena chipanera Darlington vakauya vachisimbisa chaizvo kutimo wandisa right baba Shero tinokutendai band revanhu iband revanhu hazvichinji inini ndakadai ndakazvimirira saSkyWalker pamwe chete neStar FM tinokushuwirai rombo rakanaka. Remember kualbum launch tenga tiriko musuwa 2 musuwa Friday. Star FM is the official radio partner. I'll be there, I'll be broadcasting from there kubvana 6 zacho kusvika na 10 then after that ndozoendawo pa stage ipapo and izvi ndiri kuzvitaurira tiri pano vamakama dzevaripo inini naTiflo tichatoridza ipapo ndakatomirira inini naTiflo tichatoridza ipapo so uyai neuwandu wenyu, come in your numbers. Ndosaka this time kwakatorwa nzvimbo yakati sunungukei kuti tese tikwane matickets anzi achiripo achiri kuwanikwa pagedhi futi unogona kubhadhara pamwe mari unononoka kuiwana but pagedhi uchabhadhara zvekare ipapapo kuti tese tikwane tiwanewo kuisa chingwa patebhuru. So Star FM will be broadcasting live from launch yababa Shero kurumidza kuuya because by 6 o'clock zvinenge zvatotanga kana kurumidza kuuya time iripo unoona kuti unopinda parking yakanaka aupuite zvekupusha zvezve plenty parking security zazaza hapana zvezvinodyiwa zviriko zvinomwiwa zviriko come in your numbers tinenge tiripo ndatinini Star FM will be broadcasting from there kubva na 6 kusvika na 10 I'll be there, Boom Baby will be there, Tiflo will be there and tinenge tichiita zvinhu zvacho tichingopedza chete na 10 inini naTiflo tobva tajambira pa stage pacho tobva taridza kwata nguva yakareba 20 minutes 30 minutes tongoita ka moment of madness kedu tobva tachitanga kutamba magitari chaiwo Baba Shero, thank you so much for giving us your time. Mwana kasamba. Thank you so much papa. Kutenda ukuru kuna teach. Dai anga asipo dai zvisina kuitika. Tokutendai manager. namai muzvare nyakubereka vari pawo pamwe muri pamusiwa mama kubereka kwenyu ndikoko maiti mazviberekera imi moga asi zvazoitika ndezvekuti matoberekerawo nyika yese kuita kuti chimba nekuku ndikuda kuti nditi navose vanomira nebhendi iri nemaartist variko nevose vanoshambadzira semawairosi anaya ati munomwe ndimi mutotipushira mabasa edu kuti anga achienda vekumapepa kupi vese vanofambisa shoko zvese zvoda kutitende kuti bhendi renyu ramakati bhendi revanhu vacho ndimi varidzi varo ande ndimi varungu musipo wemimika kutoridzirani asi ndingotienda ndichiti muitirwe zvakanaka murambe muchititsigira saizvozvo tiite manyemwe manyavi asi tinokudai tinotenda Baba Shero. Inini zita rangu ndinonge Ndumiso Tube, the original SkyWalker, the only black man who dreams in English. Nyasha dzaishe kuti utenzi Jesu Kristo naye kokwadzana kumwe mtsvene ngakuchiva nesu kubva zvino dzamara tenzi vachiuya muzita Baba remwana komana nerimwe mtsvene. Hallelujah. Amen. So I guess it's true. He does stream in English. The SkyWalker.